Muntu weAfrica, kudana kweAfrica kuna Mwari wemasimba ose, nekuti nhasi Africa iri kuchema. Africa ine hondo, Africa ine nzara, Africa ine hosha, Africa ine AIDS. Africa iri kuchemera vana vayo kuna Mwari wemasimba ose. Vana veAfrica vapera kufa. Zuva nezuva kunovigwa zviuru zvevanhu nekuda kweAIDS muAfrica. Zvino Africa iri kuramba kunyaradzika, yati icheme kuna Mwari wemasimba ose kuti Mwari ngaatumire mhinduro nyika isati yapera. Mari yeAfrica haichatengi, haisisina simba. Dora reZimbabwe harina simba, netikachi yeMozambique haina simba, kwacha yeMalawi haina simba, kwacha yeZambia haina simba, nemamwe marudzi emari yeAfrica haachatengi. Asi Africa inoti upfumi hunobva kuna Mwari, nekuti sirivhera nendarama zvose ndezvenyu Mwari wemasimba ose. Africa yashungurudzwa kwazvo. Africa ine hondo, ine kupandukirana marudzi nemarudzi, ine kurwisana mukati mayo. Vanhu vari kupera kufa, vari kuvigwa zuva nezuva, vachiurayana munyika dzavo muAfrica. Saka Africa yatarisazve kuna Mwari. Zvirimo mumagwara enyu Mwari kuti Ethiopia kuri South Africa ichasimudzira maoko ayo kuna Mwari. Mwari wonzwa, Mwari worangarira, oona kurevesa kwemwoyo kweAfrica iri kuchemera vana vayo, kweAfrica iri kuchemera upfumi hwayo, kweAfrica iri kuti tinodawo kubuda murima. Zvino tinonamata kuna Mwari wemasimba ose kuti zita raJesu Kristu mwanakomana wenyu mupenyu, muchinda worugare, Jesu oga zita rake rizikanwe muAfrica. Marudzi eAfrica akunamatei, abve muzvivi, abve mukunamata mufananidzo, abve mukunamata zvisirizvo, azive Mwari mupenyu kuti mhinduro ikurumidze kuuya. Mwari wonzwa, Mweya Mutsvene wotibikira, Mweya Mutsvene wobvumbamira Africa sehuku inovhumbamira mazai ayo. Zvinhu zvoshanduka. Tiri kutotenda izvozvi kuti zvatiri kunamata denga ranzwa. Mwari wazunguzwa nokuchema kwedu, nengirozi dzotanga kubhururuka, mhinduro youna